pakaipa mhuri yeZimbabwe tadzoka zvakare nerimwe ziku update vakuru yesaya. Ndoziva kuti muri kufollowa nyaya yebill number 3 iri kudai kutsviriridza munyika yeZimbabwe. Saka in this video I will be trying to figure out with you together guys, ngationesanei kuti machanges ava kuda kuitika ekuti referendum richive richinotariswa kana kuti richinge richinoinvolvwa munyaya yebill amendment number 3 ine chekuita here nemashoko akataurwa naGeneral Chiwenga apo vakanga vachitaura on that video, vachitaura kuti tinenge taakukanganwa zvatakarwira hondo, tinenge taakukanganwa kuti nyika ino ndeyeropa, nyika ndeye madzibaba, munyika tofanira kugara zvakanaka, tinenge taakudzora utongi hweudzvenyeri hwenguva yaAnna Smith kana taakuda kubvisa one man one vote. So tiri kuona kuti 5 hours ago ndo paupdate panapa paZBC online zvichinzi izvo na Deputy Chief Secretary for Presidential Communication Mr. George Charamba vanga vachiti the ongoing debate around constitutional amendment number 3 is a sovereign matter that must be determined by the Zimbabwean people. Deputy Chief Secretary for Presidential Communication Mr. George Charamba has said. So now atichaza kuti Mr. George Charamba vakukontradicta here zvange zviri kuitika uye zvambenge zvichitaurwa zvacho vanga vasingazvinzwe here, ichange here, pane kuchinja kwaita zvinhu here kana kuti hapana change, kana kuti mashoko mamwe chitangotaurwa neimwe nzira, kana kuti maZimbabweans kana kuti maZimbabweans tanga tisina kunzwisisa pekutanga. But I think it will be good kana vakaita kuti chirongwa ichiiswe paNational TV nepaNational Radio vanhu vatsanangurirwe bhiri kuti rinomboriwei zvakamira sei, because mainterviews ari kuitwa mazhinji acho vanhu vari kuratidza kuti they are not well informed nenyaya yebhiri. Saka kana vaitaura kuti nyaya yebhiri madecisions anoitwa pamusoro paro anofanira kunge achiincluda maZimbabweans, which means now they have to do a consensus, they have to move around. Kana zvichibvira potoitwa a ballot box, I don't know if they have the funds. Potoitwa ballot, vanhu vovhota kuti vanoda here bhiriri kana kuti bhiriri havaridi, nekuti so far zvikuitika panyaya iyi hazvina kunyatsoti JK, ende vanhu vemuZimbabwe vaneta, vamwe vacho vari kutya kutaurawo because zviri kunzi kune maabductions ari kuitwa kana uchinge wataura nezvebhiriri. So guys, I think this needs to be addressed properly. Kana zvichibvira kuti hurumende iise zvirongwa paNational TV, National Radio, vanhu vachidiscussa, vanhu vachitaura zvakanaka pasina kutyidzidzirana kana kutyidzirwa kwevanhu kuti vanofungewo nebhiri. Kana bhiri vachinge varifarira then noitwa go ahead. Kana bhiri vachinge vasina kurifarira vanhu voradzwawo zvido zvavo maZimbabweans kuti aiwa havana kuzvifarira, potsvagwa dzimwe nzira oro zvimwe zvekuita. The other question also which was rising was kuti amendment inoitwa paconstitution inofanira kuitwa ichizobenefita vanhu vachazouya after maelections anenge aitwa. Saka hanzi haifaniri kubenefita vanhu vagara varipo. Saka zvonzi pane kusajeka kuripo ipapa kuti this amendment bill is going to benefit the current sitting setup from the president kuenda kuma-MP. So zvikunzi nevamwe ma-expectation zvepolitics hazvifaniri kunge zvichidaro, zvofanira kuzobenefita vanhu vanenge vazowina after ma-elections. So this is why a lot of people are worried about that. So guys, I don't know kuti munofungeiwo kuti mashoko avachiwenga ndiwo here asheka ma-corridors of power zvikaita kuti pange paine kunogara pasi patsva vakuru ikoko vachionesana kuti apa tinenge taakuresva, apa daitadai, apa daitadai, nekuti zvishuwo zvemaZimbabweans mazhinji kugara munyika ine runyararo, nyika yavano-exercise ma-rights avo ekuvhota, you understand. So I don't know if that is going to be happening. As you can see that paper over there, that is an AI edited image. We don't know if the bill has been reversed yet or is going to be reversed. I don't know, but I am just anticipating that something might come up panyaya yebhiriri. Rinogona kungokanzurwa ronzi bhiriri ngarichivhariswa zvaro zvinge nyika iona kuti ndizvipi zvimwe zvingaitwe. So guys, I don't know what do you think in the comment section, because pakaipa kuna vamwe vanosapatawo vachiwengawo, vamwe vari kutoti achiwenga vacho
dai vaita action anoti achivenga action yavanoita ndo vice president and achivenga is a constitutionalist havatodiwo zvemhirizhonga. Saka I think kumusoro ikoko vakahongerana. Pane vamwe vanenge vatsika pasiripo vachasudurudza tsoka dzavo votsika chaipo chaipo kuitira kuti nyaya inge ichinoresolvwa, because a lot of people are really worried if this bill is passed. There are people are questioning kuti munyika munenge muchine here kuzvitonga kuzere, munenge muchine here rule of law, uye matare anoti kudiwa nazvo. So guys, I don't know kuti muri kuonawo sei nawi kana kuti muri kuonawo sei nyaya. Let me know in the comment section what you think nezvebhiri iri. Uri kurisapota here? Kana uchirisapota uri kurisapoterei? Kana uchiriramba uri kurirambirei? Uri kufila seunotyizidzirwa here pakudecide nezvebhiri? Do you think bhiri iri richange richina affecta mhuri yako here in the future or not? Madecisions ari kuita apa akamira sei? Poitwa here zvereferendum kana zvereferendum zvoignoiwa? Vanhu voenda here kunovhotera constitution bill amendment iyoyo, kana kuti vakuru vari kumusoro ikoko vongodimburana chikamu chacho vongoona kuti vangaite sei nazvo? A lot of people are afraid to talk about this genuinely, and I think nyaya dzakaita dzo dzingafanira kutombotyisa, and president I think must come out clean wachitotaura kuti vanhu haikona kutya, decide zvamunoda, sarudzai zvamunoda, but we can see kuti this bill iri kutaurwa zvakanyanya, but hapana mashoko ari kubva kuma-authorities mahombe ari kunyatsobuda pachena kuti vanhu vanga vakasununguka kutaurawo pfungwa dzavo dzavanofunga on this bill. So I don't know, we will be giving you more updates kuti zvakamira sei, but so far kwakananga nyaya zviri kuita sekunge bhiri richagona kureveswa. Mushure mekunge General Chiwenga vataura zvavataura. I don't know if it's a delayed video, an old video, or it's a new video. I'm not sure, but there are a lot of people who have confidence in the video ratakaona zvichinzi General Chiwenga vari kuramba kuti bill iri rinogona kumbunyikidza kodzero dzevanhu dzakarwirwa nemagamba akatisiya nevamwe vachiripo makomrade, nekuti vakarwira kuti pange paine one man one vote. Hazviite kuti vanhu 40 vosarudzira nyika yese president. Hanzi munhu anofanira kusarudzira zvinhu zvaanoda, president waanoda. So I don't know guys, let me know in the comment section what you think about nyaya iyi. Ndivachiwenga here mukanya vati home vari pachiro, vanhu vakabva vatanga kuita order kana kuti zvagara ndo process yange ichifanira kuzoitwa iyo yekuti pashandiswe referendum panyaya idzi. Uye pachashandiswa referendum here kana kuti it's just a mere statement? People are asking these questions mucomment section yeZBC online mushure mekunge papostwa statement iro or press statement rekuti iro nyaya yebill iri inyaya inofanira kunge iri inclusive kumaZimbabweans. So I don't know guys, you tell me what do you think in the comment section. If you find this video useful, please subscribe and like this video. Thank you so much.